Mutungamiri wemene opposition yenyika yeZimbabwe Advocate Nelson Chamisa votaura zvekare vatwa panguva inoi kuti Advocate Nelson Chamisa akuona kuti aiwa hupu yavaipo manje zvaaisingotara achiti God is in it panapa ari kuona kuti aiwa matables panguva inoi ava kusheka muthe regime uye ashuwa vagara munyika yeZimbabwe pamusoro pevhictory yenyika yeZimbabwe. Ndinokumbwa subscribe like what on the bell icon. Today anouya achidonha panapa achinyora Bible verse achiti but God shall shoot at them with an arrow. Certainly they shall be wounded and struck down. So he will make them stumble over their own tongue. All who see them shall flee away. All men shall fear and shall declare the works of God. For they shall wisely consider his doing. The righteous shall be glad in the Lord and trust in him, and all the upright in heart shall glory and praise him. Psalms 64:7-10. There is power in the blood of Jesus Christ. Blessed Sabbath. Sabbath blessings. God is in it. Thomas Konekata akabata kurwa panapa Advocate Nelson Chamisa achiti aiwa vakomana vese vamuri kuona aiwa sezvamukuziva Nelson Chamisa panguva inoi since day one anangobvira angotiza kune mabible verses vamwe kauya vakamuti aiwa uyu haasi kana leader haatomboisi kana action but now hope yari kupa macitizens ari kuona kuti aiwa the truth is now coming. Panapa ari kuya achiudza macitizens nemasupporters ake kuti aiwa vakomana vamuri kuona ava they will be struck and they will fall down. Kudonha kwavo vanodonha vasingapomuki. Zviri kuonekwa panguva inoi muchiona pakuraiza kuri kuita mavoices emawar veterans nevamwe vakomana vemuthe political and the ruling party ZANU-PF vachiraisa against the leadership and corruption iri kuitika munyika. Zvoonekwa kuti it is now evident mashoko anobuda achitaurwa panapa nemukomana Nero. Mbudzi mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nyika yese panguva inoi aiwa yangomirira hope nechange yenyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu. So no subscribe or like, turn on the bell icon.